Maswera sei muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sokudai so. Anzi makadi mukomanashi, please post my story. Makavika chitupa changu. Inini ndinoitwa Florence, not my real name. Sezvo muri kuona profile yangu iyi ndiyo yandinowanzo kushandisa kikikiki for madhiri nedzimwe nyaya. Saka nyaya yangu yakaitika pandainge ndichigara kunonzi kuCapes Buduriro. Mainge muri mugore ra2023 ndichizoshayikirwa namai vangu gore racho rinotevera. Pari zvinozvi ndava kuCape Town. Hama dzangu dzakandivenga dzinoti ndakaromba kuno kuCape Town. Basa rangu randiri kuita ndiroro rekutengesa muveri zvandainge ndichiita pandainge ndichiri kuZimbabwe. Makadiko brother, handizivi kana muchazoverenga message iyi kana kuti kwete, asi ndiri kutumidzirawo kwamuri nekuti handisisina munhu wekutaura naye. Varume ava vanouya vachindikecha ingoriwo nawo yekuti vanenge vachida bonde kubva kwandiri, but panenge pasitomborina kana relationship. Zvandiri kuda kuudzai izvi handina kumbogara ndakazviudza amai vangu, hanzvadzi kana shamwari. Ndichikunyorerai handizivi kuti sei ndanzwa ndichivimba nemi. Zita rangu sezvandataura Florence. Ndainge ndichigara muCapes Buduriro mugore ra2023 apo zvinhu izvi pazvakaitika. Ndakatanga kusangana naThomas. Pandakasangana naye ndainge ndisiri kutsvaka upfumi kwete. Of course kubva ndiri form 6 ndakange ndakanganiswa nechekare pandakatanga kuwirirana nomwe musikana uyo ainge achigara kuAvondale. Musikana uyu, she was a definition of a slay queen. Ndiye akandidzidzisa zvakawanda zvekuti unoenda online ugadzira profile then wotanga kuzvimaketa. Saka ndainge ndatova newebsite yandainge ndakajoina, ndiko kwandainge ndichizvimaketa ikoko. Varume vanenge vari muHarare anowanzo kunzi maharare deals, zvinenge zvichireva kuti kana uine mukadzi waunenge uchida ukangoti Harare deals then unobva watomuwana. Saka mukoma mukukura kwedu tainge tiri vanhu vainge vachitambura zvisingaite. Kumusha ndinobva kudomboshava. Saka ndakati ndapedza kunyora A-level ndakaona kuti ndinge ndichimirira maresult, it really did not even matter anyway, because vabereki vangu mari yekuti ndinge ndichienderera mberi nezvidzidzo painge pasina. Saka ndakabva ndachizouya muHarare ndikabva ndatanga kuzvishandira zvangu. Ndainge ndava kungoraramawo nekungongwava. Ndakabva ndachizodzingwa basa nemurume wepamba pandainge ndichishanda nekuti ainge achindida, asi ndakaona kuti zvainge zvisingaiti. Ndopandakazombogara kuAvondale kudhuze nekwainge kuchigara friend yangu. Advantage yake yainge iri yekuti ainge achigara pamba pevabereki. Zvino ini marentals ainge ava kundikurira. Ndakabva ndaona kuti macustomers angu sezvo mazhinji acho ainge ari emugeto, saka most of them taizotadza kunzwisisana pamaHarare deals apa nekuti munhu anenge ari kure neni. Ndakabva ndati solution ndeipi, ndikati ndava kutoenda kudhuze necustomer base yangu. Ndopandakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichigara hangu muBuduriro sezvo ndainge ndiine friend yangu uyo ainge achigara kunonzi kumaCapes. Saka ndainge ndichitoita mari, at least mari yandainge ndichiita yainge yakawanda kudarika mari iyo yandainge ndichiita pandainge ndichiri kushanda as a maid. Ndaitowo kana mwedzi ukapera ndobva ndaenda kumba, because amai vangu vainge vasingazvizivi kuti inini ndinoita basa rekutengesa muviri wangu. Sezvisinei, nerimwe zuva ndakaisawo poster yekuti vanadhidhi muripi nhasi charova chando ichi ari kuda Harare deals ndiri kumaCapes. Ndokubva ndaisa mafone numbers angu zvekare neprice. Kwakabva kwachizouya Thomas ainge ari munhu ainge aine mari, but ainge asiri munhu aingozviratidzira kuti munhu ane mari. Saka paakauya ndokubva
tatoita short time paya akati akagara pabed akati mubhedha wako unorwadza saka unozvifambisa sei, akandibvunza mibvunzo yakasiyana siyana. Akati iye ainge aine simba rekusimudzira upenyu hwangu ende kutaura kwaainge achiita neni ainge ari very sweet ende ndakatogumisidzira ndava kutotapirirwa nesweet tongue yake, but ndainge ndangomushora kuti munhu uyu anongodriva ukahonda fit kakangodaro daro. Izvo yainge iri motikari yagarden boy wake Thomas ainge achigara muBorodale. He drove all the way kubva kuBorodale achiuya kuBuduriro. Saka chandakanyanya kufarira paari yainge iri nhau yekuti ainge achinditeerera apo pandainge ndichitaura, iye ainge akangoti zii zvake achiteerera ndichitaura. Ainge asiri munhu anonyanyisa kutaura too much. Aingokubvunza kuti saka iwe upenyu hwauri kurarama uhu uchiita zvekutengesa muviri wako unoona sekunge zvinozokubatsira here mangwana kana ukazorwara? Saka maquestions ainge achitondibvunza iwawo zvinhu zvandaigara ndichingozvibvunza before kuti asi upenyu hwandiri kurarama ndichasvikepi? Ingawani kuchikoro ndini ndainge nditori head girl pachikoro pandakadzidza and ndaitonzi I was one of the most intelligent girl and ndakatopasa form 4 ndikapasa zvikare A level, asi ndakazoshayirwa mari yekuti ndige ndichienda kucollege kana kuenda kuuniversity. Saka kuuya kwandainge ndakaita muHarare ndainge ndakuda kuti ndige ndichizvitsvakira hangu mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuzozviendesa kucollege. Saka ndakamuudza madreams angu ose iwawo, iye ainge ava kungoteerera zvake. Akati ainge achazondiburitsa munzvimbo yandainge ndichigara obva achizonditsvakira somewhere else kwekuti ndinge ndichigara. Saka mukoma akabva andipfimba akanditi pazuva unoita mari. Ndikamuudza mari yandainge ndichiita everyday ndakangoitawo zvekungowedzeredza. Akati okay, it's fine, hapana problem, how about I give you 50 US every day? Ndakati 50 US inenge iri mari yei yamunenge muchida kundipa? Akanditi 50 US iyi ndeyekuti usazoenda kubhawa, usazoita zvekukechesa, wongomirira inini. Ndikati ndiноmirira iwewe semukadzi wako here? Akati no, kwete semukadzi wake asi semunhu uyo wekuti ndinenge ndingori umwe wake. Ndakafara mukomanashi. Akandibvunza kuti ndainge ndichibhadhara rent yemari. Ndakabatsirwa nezvinhu zvakawanda because already pamba ipapo ndainge ndichitokwereta mari ye I think 3 months at that time. Akandibatsira nezvakawanda, kutumidzira amai mari kumusha, rent ndainge ndiine zvimbadzo zvandainge ndiinazvo, zvikwereti akandibhadharira. Uye zvekare akati mumba mako munomakisa, mumboiti sekunge mumba memukadzi. Saka akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichipisa zvimadhende zvose zvandainge ndiinazvo mumba. Ndikati iko kana kuri kunzi ndikapisa then iwewe obva waregedza kunditengera. Akandibvunza kuti pane vanoita zvekuveza here kana uchida kuti ungochita zvekuvezerwa mubhedha? Ndikati hongu. Takabva tachizoenda pana carpenter ndokubva achizopiwa quotation yeheadboard, mubhedha uye zvekare nechidisplay chekuti ndinenge ndichizogadzikawo TV nezvimwewo. Ndokubva atosiya atobhadhara deposit paya. Akati vakomana imimi ndinokuzivai, kana ndikabhadhara mari yose munokwanisa kuzazozvigadzira zvinhu izvi. Saka kubva zuva iroro mari yacho yeshort time akandipa, ndokubva andipa ne$50 US each and every day. Imari yandainge ndichipiwa zuva roga roga aindipa $50 US. Aiti kana akaita mazuva maviri kana kuti matatu kana kuti 4, sezvo Thomas ainge ari married, ainge asingakwanisi kuti ange achiuya kuBuduriro every day. Aiti paanenge auya kana aita 4 days asingauye kuzondiona, ndaitoziva kutoti $200 US yangu iri kuuya. Aiti kana kaenda kana kunze kwenyika aitumidzira shamwari yake, ndiye aiuya nemari. Saka ndainge ndatojairira kuti ndinopiwa mari nguva dzose, and ndainge ndava kutoona kuti life yangu
yainge ichinyatsokufamba zvakanaka. But amai vangu vakambondifonera vakati, mwanangu, ndiri kukurota uchifamba uri pakati pesango uchinetseka, but uri kuti kana ukada kutsauka munzira yaunenge uchifamba semunhu ainge ava kugarawo aine zvimari-mari, ndainge ndisingachadi kuramba ndichigara kokubuduriro. Ndopandakabva ndachizotaura naThomas ndikati, Thomas, kuno kundinotya because dzimwe nguva ndaikwanisa kugara ndiine kana 1000 US mumba. Ndikati, Thomas, kuti ndirambe ndichigara kunoku inini ndiri kunzwa ndichitya. Ndokubva achizonditi ndige ndichitsvaka imba kwandainge ndichida. Aida kuti ndige ndichigara kuBorodale sezvo ainge aine mukadzi. Ndainge ndichitya mukadzi wake because mukadzi wake mwana wevamwewo vakuru vasingatauriki, but ari mwana wesmall house. Saka ndakangoti mangwana unokwanisa kuzongokaruka watosvikirwa pamba nemaCIO vakakutora vakakunyodza. Saka ndakati kuBorodale, even though uri kuti ndiko kunenge kuri kudhuze newe, zvinenge zvava kusanetsa kuti unge uchiuya everyday kuzondiona, but what if mukadzi wako akaudza baba vake ndikazonokandwa kumaacid, akaseka akati hakuna zvinhu zvakadaro. Saka akabva achizonditi chitsvaka kwaunofila safe iwewe. Ndikabva ndati kuAvondale, ndokubva ndachizotaura nefriend yangu, akabva anditsvakira a nice apartment. It was a 2-roomed apartment. Yaidhura mukoma, ndakatombogara muimba ye500 US yandainge ndichibhadhara each and every month. Ndainge ndava kugara zvakanaka. Amai vangu vaiti kana vakabva kumusha vainge vasingazvizivika kuti mwana akatororiwa naThomas yatova small house. Apa ndainge ndisingazviziviwo inini wacho kuti Thomas ainge akaromba. Amai vangu vaiti kana vakauya ndaitopfeka uniform, ndoita sekunge nditori maid, but ndaivanyepera ndovaudza kuti muridzi wemba haagaripo. Saka ndaiti kana ndikamuka ndichinzwa nhungo dzekushanda, ivo vaizopinda busy votanga kurongedza. Ndaingokiya 1 bedroom, ndobva ndati mubedroom umu ndimo munogara madam boss vangu. Saka mama vangu vainge vasingatozvizivi kuti imba ndiyangu. Mukomana ndakatanga kurarama imwe lifestyle yekuti haungambofungidziri kuti muZimbabwe munhu angararama life yakanaka kudaro. Makuseni kumuka macornflakes, bacon, I would eat whatever that I wanted. Saka ndaiwanzo kuti kana ndichida kuenda kunotenga ndaimufonera, then auya anditora, then I would go for grocery shopping. Saka aiwanzo kucomplaina, anenge achiti ndinenge ndiri busy, you are wasting my time. Dai wazozviita another day, apa mumba ndinenge ndisisina chikafu. Rimwe zuva akati kwandiri, Florence, ndiri kuda kukutengera motikari because iyi yaunoita yekuti ndiri busy kwandinenge ndiri unotanga kundinetsa kana uine chaunenge uchida mutown. Dzimwe nguva uchiti ndinge ndichikutengera inini manje kuswera ndichienda kudowntown manje kuti ndinge ndichibirwa kudowntown ikoko nekuda kwako. Ndakashamisika. Yakati ndoda kukutengera motikari because handidi zvinonyanya kundistressa. Ndikati inini motikari. Ndakambotanga nekuramba ndikati ini ndinotya kudriva motikari. Akaseka zvake akati zvino uchaita sei because kunyangwe kuenda kugrocery unenge wava kuenda woga. Akanditi munhu kudriving school. Amai vangu vakafara pandakavaudza kuti mukomana wangu ainge andiendesa kudriving school, ndainge ndatovawo neprofessional. Ndakabva ndachizotanga kuita madriving lessons mukoma ndikadzidzira, sezvo yainge iri automatic zvainge zviri nyore. Apa friend yangu ainge ava kundidzidzisawo motikari yaamai vake. Within 2 months ndainge ndava kugona, but ndainge ndichiri nekakutya kaya yekuti ndikapinda muhighway ndaitya. Saka friend yangu ndaienda naye everywhere. Kunyangwe ipapo pandakatengerwa motikari. Pandakatengerwa motikari ndakangonzi enda unotora motikari kudealership kwaName Hayden. Ndakafara zvisingaite. Handisati ndakambonzwa mufaro wakadaro. Ndainge ndichipembera inini nefriend yangu. Friend yangu ndiye akatanga kudriva motikari sezvo inini ndainge ndichiri kutya kufamba muhighway. Motikari yainge iri nyowani mukoma. It was a very beautiful car.
mukoma, sezvo kwandainge ndichigara kwainge kuine runyararo, hakuna kana aimbokubvunza kuti komotikari waitengerwa nani. Ndaingozviraramirawo a very simple lifestyle, ndichingozvigarira hangu mumba. Asi handina kunge ndakaziva kuti motikari iyi yaizouya iine mitemo yakawanda. Akatanga kundiudza mitemo apo paainge achangobva mukunditengera motikari. Akanditi zvandainge ndatoita zvekuti ndinotanga nekupa friend yangu motikari ndainge ndakanganisa, ndikati sorry. Ndobva achizouya kumba. Auya kumba akanditi ainge aine mitemo yaainge achida kuti ange achizondipa ndinge ndichizomutevedzera. Akanditi, Florence, motikari iyi ine mutemo, ende motikari iyi ndakakutengera iwewe, zvekuzoti motikari yangu inozoita kunge yatova yemushikashika, handidi kana kuzvinzwa. Akanditi kana ndiine kwandinenge ndichida kuenda nemafriends angu, ndaifanira kuti ndinge ndishandisa motikari dzemafriends angu. Ndakasvika pakusawirirana nefriend yangu yemuAvondale, ainge ava kutoti ndinovhaira, but ainge asingatozvizivi kuti ndainge ndakapiwa mitemo yakaomarara. Kana kubuda mumba ndakapedzera ndava kusabuda mumba, ndava kungorarama life yangu ndiri one. Motikari iyi ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichidarika padhuze nekumakuva, kunyangwe zvikanzi kwauya chinengei. Motikari iyi yainge isingafaniri kuti inge ichienda kunenge kuine rufu kana kukanzi kunenge kwafiwa. Ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichienda nemotikari iyoyo panhamo. Ndaisafanira kuti ndinge ndichidarika nekumakuva. Ndakamubvunza ndikati, ko kana kuri kunzi ndinenge ndiri mumain road ndinozvifambisa sei? Akangoti kwandiri, unotsvaka road kana kupinda nemusango, haufaniri kuti unge uchidarika nepadhuze nemakuva. Akati ndokusaka ndakakutengera 4x4. Ini ndainge ndisati ndakambonzwa mitemo yakadaro. Akati ndiko kuti unge uchizochengetedzeka paunenge uchizofamba nemotikari. Akandiudza umwe mutemo wainge wakaomarara. Ipapo ndo pandakaona kuti munhu uyu anenge akaromba, even though ndainge ndava nezvinhu zvandainge ndichiona paari zvaindiratidza kuti Thomas akaromba. Akandiudza kuti amai vangu vainge vasingafanire kuti vainge vachizogara kumberi. Yainge iri double cab, iri Toyota GD6. Akanditi amai vako havafanirwe kugara pa front seat, kunyangwe zvikanzi unenge wava pick up uine vamwe vanhu, ivo zvinotori nani kuti vange vachigara ku back seat. Amai vangu ndivo vandainge ndichida zvikuru kudarika vamwe vanhu vose. Ndikati ko amai vangu, why usingade kuti vange vachizogara ku front seat? Akandipindura akati, usabvunza zvakawanda, chandinongoda ndechekuti unge uchitevedzera mitemo yangu. Ukasatevedzera mitemo yangu umwe munhu anofa. Ende zvechokwadi amai vangu vakazosvika pakufa. Ndakamubvunza ndikati, naiwe Thomas, tomboti amai vauya, toda kubuda, toda kungoenda kunotenga chingwa, then mama vogara ku front seat. Akanditi zviri nani kuti unge uchigadzika mabhegi. Ndainge ndava munhu anongogara aine mabhegi au aanenge akaisa pa front seat, ndichitya kuti ndaikwanisa kuzotakura vanhu vanenge vasingatendedzwi kuti vange vachigara ku front seat, because akanditi kana ukangotadza kutevedzera zvandakuudza ndinokuramba Florence ende ndinokukanganwa, unodzokera kubudiriro kwandakakutora. Ini do kutanga kufunga kuti kwandakabva hazvichaite kuti ndirambe ndichidzokerako ikoko. I have to go forward neupenyu. Vanhu vanondiziva vanozotanga kundiseka, because ndaiwanzoti kana ndiine time paya ndomboenda kubudiriro ndichimbonoonawo shamwari. Vamwe vaya vandainge ndakamboita nguva yakareba ndichivakwereta mari ndichishaya mari yekuti ndinge ndichivabhadhara. Ndainge ndichida kuti vange vachizviona kuti munhu wese akasikwa naMwari ane nguva yake. Saka ndainge ndava kutozvinzwa sekunge ndainge ndatova mbinga, but marules acho, especially mutemo uyo wekuti amai vangu vainge vasingafanire kugara kumberi, it was very hard and very difficult. Ndakanzi motikari yainge isingafanire kuti inge ichizotyairwa pakati peusiku. Akanditi unofamba usiku, asi pakati pa 12 na 3 am motikari yangu haifambi. Kana uri kunzi unenge uri muroad
obva kuti dzava 12 am tsvaka panenge paine mabookings obva wabhuka obva warara ipapo. Iniwo semunhu ainge asingambofambi ndakati Thomas, kana wakanditarisa ndingazotyaira motikari pakati peusiku ndisinewe ndinenge ndichienda kupi? Akati iwewe zvandakuudza ndizvozvo, handina kuzombobvunza zvimwe zvekare. Nerimwe zuva futi akabva anditi handidi kuti ungochitora mafotos emotikari iyi. Inini aikaka, usatora mafoto usaisa paWhatsApp status, usaudza vanhu zvakawanda. Akati handidi kuti unge uchisa mudziyo uyu pasocial media. Ndakadeletiswa mafotos mamwe ainge ari kumain account kwangu kuFacebook, ndikamadelita mafotos iwawo elifestyle iyo yandainge ndava kurarama. Saka iye akati kwandiri handidi kuti vanhu vange vachizviziva kuti ndiri kukuchengeta zvelevel rakadai nekuti vanhu vanozokunzwira godo. Saka ndakaona sekunge zvainge zvichimake sense, but I was very suspicious. Amai vangu vaingoramba vachingorota hope idzodzo. Pamba pandainge ndichigara ndainge ndava kuwirirana nevamwe amai because painge pakaita pacomplex, umwe neumwe aine apartment yake. Paiva paine vamwe amai avo vainge vaine mwana wavo. Mwana uyu ndikangoti she was somewhere around 3 years. Ndiye wandainge ndava kushandisa iyeye kusvika ndichizonokanganisa. Ndikangoti imhiko dzandakazokanganisa because rule number 5, mwedzi kana wapera aiva nemari aindipa. Aiti kana andipa mari iyoyo aibva anditi enda unodira fuel, but passenger wekutanga kwemwedzi aifanira kuva mwana mudiki uyo wandaigarisa ku front seat, ku passenger seat. Izvi ndaizviita mukoma ndichiti ndiri kuita zvinodiwa nemurume, maybe anokwanisa kuzondiroora. Mwana iyeye andizive kuti pane kukanganisika here kwakaitika kwaari, kukanganisa future yake pakumushandisa kwandainge ndichiita, because izvi ndakazviita kwenguva yakareba. Nerimwe zuva amai vangu ndakazovatora. Amai vangu ndavatora mukoma kubva navo kumusha ndokubva tauya zvedu kuHarare, but mama vaingondiudza kuti mwanangu, ndine hope dzandiri kukurotera, ende vainge vachirota ndichifamba musango, but road iyoyo yandinenge ndichifamba mairi inenge ichiyerera ropa, but ropa iri ivo vaiona sekunge rainge riri ropa rangu. Ndopandakatanga kuti kana ndikabatira pamuviri nhumbu dzainge dzichibva, kana ndikabatira pamuviri nhumbu dzichibva. Amai vangu vakatanga kuenda neni kumasowe mugomanashe. Amai vangu vakati vatanga kuenda neni kumasowe, ndipo apo pandakatanga kunetsana naThomas. Ainge ava kundituka, dzimwe nguva ainge asingachadi kuuya kumba. Nerimwe zuva I think nekuda kwestress ndakati ndichityaira motikari ndisingazivi kwandainge ndichienda, because ainge ava kungogara achindituka achiti hey, ndoda kukuramba apa. Ndava kutanga kufunga kuti munhu uyu ndakasangana naye ndichitongozvitamburirawo zvangu, but ndichirarama life yangu. Ndokubva andisiisa zvandainge ndichiita apa. Iye ainge ava kuti anoda kuzondiroora, but now ava kugara achingondituka. But izvi zvakatanga mushure mekunge amai vangu ndaenda navo kumasowe tikanonamatirwa. Mukoma motikari yakaramba kubaka, motikari kwenguva yakareba ichiramba kuita on. Ndakazotobatsirwawo nevamwe baba vainge varipo, hameno zvavakaita ndokubva yachizoita on. Ndainge ndava kugara ndiine stress because ndakazomuudza kuti ndo zvakaitika. Akapopota akati chikomba chako maidanana. Ndikati munhu uyu atori nezvinomunetsa. Ino ndainge ndava kurota hope. Ndairota ndakadengezera hari mumusoro, ndakapfugama, but pasaidi pangu ndaiti kana ndikatarisa ndaiona paine umwe mukadzi. Mazuva ekutanga mukadzi uyu ndainge ndisingamuoni, asi nekufamba kwenguva ndakazotanga kuona kuti mukadzi iyeye wandainge ndichiona vainge vari amai guru, mukadzi waThomas, naivowo vainge vakadengezera hari yavo vachichema vachiti Florence, wafungawo here kuti unge uchipinda pachigaro? Ini ndava kutoda kutoburutswa. Vachitaura zvinhu izvi mukoma kumberi kwavo kwaitocherwa gomba rakadzika
vachiti Florence ona iniwo ndine wandakabvisa. Ndaiti kana ndikatarisa kumberi kwavainge vachinongedzera ndaitoona kuine guva reumwe mukadzi uyo ainge akatovigwa, but mukadzi uyu ainge akaita kunge chistatue pandainge ndichimuona akagara pamusoro peguva rake achitoeredza misodzi achichema. Saka ivo amai guru vainge vachitochemawo vakatodengezera hari mukati mayo amene kuti mainge muinei vachiti guva rangu kana rangopedza kucherwa inini Florence ndava kutoenda, ndiwe hako uchasara uchipinda panyanga, zvichireva kuti ndainge ndichazoita mukadzi waThomas ainge ava kuboyekana neni nekuda kwekuti ndainge ndava kuita zvokuenda kumasowe. Saka ndainge ndava kugara ndiine stress. Zuva iroro ndakati ndichityaira ndisingazivi kuti road yandiri kushandisa ndeipi. Ndakabva ndangoti muWarren Park and road iyi yainge iri pedyo nekumakuva. Mukomana achi ndakangoti ndangodarika padhuze nekumakuva ndakanzwa kuti steering wheel yakaomarara kuita sekunge hameno truck maybe ndo zvarinoita kuti steering yacho inenge yakaomarara. Moyo wangu wakatanga kurwadza ndichita sekunge ndiri kubaywa nebanga. Ndakaita accident ndikanorova muti ndiri ndega. Ndakazopepuka ndainge ndava kuchipatara. Thomas chaakangoita ndechekuti akatora motikari yake kuibvisa ipapo pandainge ndaita accident amene kuti yakaendeswa kupi. Pandakabuda ndichibva kuchipatara ipapo ndo pandakatanga kushaya rugare. Amai vangu vakabva vachizoshaika. Amai vashaika mukoma ndakatozviziva kuti amai vangu vainge vafa nekuda kwangu inini nekuti ndainge ndadarika nekumakuva kuri kukanganisa mhiko kwandainge ndaita. Upenyu hwakasvika pakundiomera muZimbabwe. Vanhu vanoti kana vachifamba nekuti amai kufa kwavakaita vanhu havana kuzvinzwisisa kuti munhu anga aine hutano asingarwari otongomuka ava kuti musoro masikati munhu atofa. Amai vangu kana parufu rwavo pane zvakawanda zvakaitika mashura, sekuti kofini ravo rakadonha kubva parainge rakagadzikwa, but kudonha kwarakaita mukoma vanhu vakazongoona rava pasi. Hapana akanzwisisa kuti chii chakaitika ipapo, kuita sekunge pane munhu akauya akarisimudza ndokubva achizorigadzika pasi. Vakazovigwa amai vangu, but hama dzaamai dzainge dzopopota dzichiti toda kuziva kuti chii chadya amai edu. Takafamba nanasekuru, n'anga yakangonongedzera tsvimbo yayo kwandiri, hanzi ndikabudirwa ndichitaura kuti ndakaromba. Mukomana achi ndakanzi ndige ndichireurura, but ndaitochema ndichiti muda kuti ndige ndichireurura kuti kudii, because inini handina kana chandinomboziva ini. Ndaingonzi reurura chete, even though painge pasina zvandainge ndichimboziva pamusoro pezvose zvainge zvichiitika ipapo. Ndaingopomedzerwa kunzi ndakaromba. Saka ndakazoona kuti situation yava pano, kana ndikaramba ndiri kumusha ndinokwanisa kuzourawa nehama. Sevamwe sekuru vaiti kana vakandiona vaipfira mate pasi vachiti akadya hama yangu anofanira kuti ange achidura. Saka ndaona kuti situation yainge yaoma, ndakabva ndachizoenda kuAvondale. Ndichinosvika pagedhi mukomana achi ndikapinda zvakanaka sezvo security ainge achindiziva. Ndichinoti ndichida kuvhura door repa-apartment ndikaona kuti rainge rakakiwa, maki ainge akatochinjwa. Ndakabva ndamufonera Thomas, akangodavira ka1 akati kana ukasabva ikoko Florence uchandiziva ende unofira mujeri, ibva ikoko. Ndakafonera friend yangu sezvo ainge ari munhu wandainge ndakadadira kwenguva yakareba, akangodropa macalls angu achindiblutika paWhatsApp, but I think anenge ava kudanana naye Thomas, because ndine rimwe video randakaona kuTikTok kwake ainge ainaye Thomas, but kutaura neni haachatombodi kutaura neni. Ndakadzokera kuBuduriro, friend yangu ainge atogadzirira ava kuda kuya kuno Cape Town. Ndakamukumbira ndikati shamwari neniwo aungambondisiyi, akati but inini ndine passport tozoita sei muroad. Ndakatengesa phone, ndikatengesa muviri wangu, ndikawana mari, ndikaita border jumper kubva kuZimbabwe ndikauya kuno Cape Town uko kwandigere tichiri kuita basa rekutengesa miviri yedu.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Florence arikuti iye ari ku Cape Town. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mu comment section. Pakaipa yo.